Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Mandi pazororo zepa
asi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura uchinjiko ndagara ndione Zioni tenzi pfuma ndifambe newi. Manhero akanaka vana vaMwari, manhero akanaka chechi. Toda kutenda Mwari pamadekwana ezuva ranhasi, tichitenda zvakare nemukana umwe watawana wokuti tizorumbidza Jehovha musiki wedu tiri vapenyu. Toda kutenda nenyasha dzake dzari kutiitira kuti tiwane mukana wokuzonzwa zvimwe zveukuru hwake tichigadzirira kuenda kudenga. Toda kutenda zvakare nevaenzi vari pakati pedu vari kuuya Mwari akuitei zvakanaka. Maiva mune zvimwe zvinhu zvakawanda zvamaigona kuva muchiita, but makati aiwa no, vhiki inoi toda kumbononzwa Mwari vachitaura nesu. Dei Mwari angakukomborerai, angakuitirai zvakanaka. Tisati tapinda mukati mesevhisi yedu manhero anhasi, I think zvakangonakawo kuti utarisa munhu ari padhuze newo, mukwazisa womuswedza, usanyanya kumumudhurira stereka, chechi haingamuitiri zvakanaka. Mumhorose iti yesi munhu waMwari, iti wakanaka kana wakagara muno muchechi. Yes, ndakutenda. Yes, ibva wamhorosa werimwe side, ndaona mawandira side rimwe chete, ibva watena futi kune rimwe side kana ari nechekure swedera, uti yesi munhu waMwari, you are looking so beautiful. Ugare muno muchechi. Yes, unenge wakanaka kana uri muimba yaJehovha. Tinotenda dei Mwari angatikomborera, angatiitira zvakanaka. Nezuro takanga tiri kungodzidza kuti munhu ngaadzoke ari mupenyu. Handitika? Ya, kunodzokeka kuna Mwari, as long uri mupenyu kunodzokeka. Hakuna munonzi kwai ava kuma extremes achaiti. Vanhu ndo vanorula off vanhu, kwete Mwari. Kana uchida kuona simba reomo, hauisi hembe yakachena. Unoisa nemadhaka. Pavanoto advertise paya unoona vachitora hembe voivumburudza mumadhaka, zvana zvitambira mumadhaka votora vokanda muomo. In less than 5 minutes unoona inenge yachena. So ndo zvinofanana neropa raJesu. Rinoda mutadzi aenda kuma extremes ekuti society haichatauri newe. Madrug addicts, vanonzi ava uyu musiyanai naye, kamuchitaura zvokuti doro, iye ndiye doro racho. Mwari ndiye anoti ndakamumirira nenyasha dzangu, ndoda kutanga naye patsva. Ende kana Mwari tauya kwaari, unoita ziva tinambotadza. Muripo here vanhu vaMwari? Dzoka uri mupenyu. Ini ndichakura pane chimwe chigemu chataitamba chainzi Fombo. Manje vafana vamazuva ano havachadzizivi, vangojaira vana Candy Crush. Chigemu ichi chakandidzidzisa zvakawanda pandakaverenga imwe vhesi iri kuna vaRoma chapter 8 pana vhesi ya1 inobva yati naizvozvo hakuchisina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu. Chigemu ichi maiunganidza mavhu so. Kana maunganidza mavhu motora chitanda, mobayirira chitanda pakati, motanga kuimba muchiti fombo, muchibvisa mavhu aya, fombo fombo fombo. Saka mutemo wechigemu ichi waiti chitanda chaicho makabayirira pakati chaicho ukachidonhedza wairohwa. Kurohwa zviya zvokuti nyangwe nowanyatsokuti kuti panapa ndarohwa, ende vava vasina kana nyasha pakukurova, because ndo mutemo wegemu yacho. But paiva nemuti wawainzi kana uchinge wadonhedza chitanda ichocho wainomhanya unobata muti uwoyo. Kana wanobata muti uwoyo hakuchisina kupiwa mhosva. Hamupo. Saka isakafanana nevanhu vakadonhedza chitanda. Satani wakatidonhedzesa chitanda. Zvakadaro zvokuti takanga toita senga tichakodzera kudzoka pamberi paMwari. But vaRoma unobva wati madonhedza enyu chitanda hakuchisina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu. Saka zvakangonaka kudzoka kuna Kristu tichiri chiinai, tichiri vapenyu. Regai tidzidze nhasi chiri mubhuku raLuke chapter number 19, tichatangira pana vhesi ya41. Musoro wenyaya unotiyo nyaya yakachemedza Jesu. Unoziva ministry yaJesu yanga yakazara nezvinhu zvairwadza stereki.
kubva day 1 kunosvika anopedza ministry yake yaingorwadza day in day out. But anga asingangochemi. 2, paanongochema paguva raRazaro nepani patoda kuverenga nhasi apa. Saka ndaingoverenga ndikaona kuti kunyaya yeichemedza Jesu apa chii yadini. Iye of course life yake yaingorwadza, yaiva nemachallenges ari panapa panyika, asi anga asingangochemi. But apa wakachema. Saka regai timbohwa kuti wakachemei. Unoziva pane zvinhu zvakawanda zvaigona kurambidza kuti Jesu acheme. Number 1, murume hachemi. Hamusati mamboyewa ichitaugwa iyo kuti murume hachemi. Varume vazhinji vanofira mukati ka. Chingoishinga be a man. Aenda kaudza mudzimai wangu ndochema, ukangoda kundichungudza ndochema. Muchisimbisiwa uchikuvarira mukati kwa murume hachemi be a man. Murume unochema kana kuchinaya. Timusodzi saonekwa chete. Chemai varume ndinokubetserai panapa. Chemai. Ukasachema unokuvara mukati. Indochema. Ngofai pakati penyu ndichikuziva ndochema. Jesu wakachema chai. Kai kudi. Luke chapter 19 verse 41. Verse ya 41. Verse 41. Yeah. Zvino wakati aswedera pedyo akaona guta, Zvino wakati akachema pamusoro paro. swedera pedyo ndobva avona guta. Ndobva achema pamusoro paro. Harikatimbobata ka background kenyaya yacho nani. Jesu akunopedza ministry yake. Waifamba achitenderera munana Galili, achitenderera unana Judea, unana Caesarea Philippi, achitenderera achiporesa nokurapa nokuparidza. Akundopedza mission yake. Ndobva ati kuvadzidzi endei Jerusalema. Ndokwaifambwa kundoipedzera. Unoziva vakomana ava vaifamba navo vana Simon Peter vana Andrew vakanga vakakurira kumachonyonyo kuGalili. Because Palestine yava nemaprovince matatu. Galili, Caesarea Philippi neJudea. Saka kuGalili kwakuri kumachonyonyo. Ndokwaibva timu rake. That's why kwatovunza kuti is there anything good that can come out of Nazareth? Ndo timu racho kwaraibva. Saka pavakahwa Jesu achiti endei kuJerusarema ndakuda kundo ndiri mambo. Vakafara zvisingaiti. Because vaiti taakumbobvawo kumusha tomboendawo kutown kuJerusarema, kucapital city. Pana Simon Peter pfungwa yavaiva nayo vaifungidzira senge Jesu rudo anotora umambo nechisimba, because panguva iyoyo vanga vakatapiwa neRoman Empire. Saka vavahwa nokubvisa mitero nokudidi. Saka pavangohwa Jesu achitaura kuti ndiri mambo, ndobva vafara. Zvikanzi paringoenda Jerusalema Peter chikati ndiri spokesperson. Judas akati ndini minister of finance. Vana Matthew vakati don't worry. Kunyaya dzemataxes esi tinenge tiri safe. Muripo here vanhu vaMwari. Vaifara Peter achitozvibona ari padhuze naye iwo chaita senator iwo vachipanana so maposition vachifara. Pfungwa yavo yanga iri kuti Jesu unoda kutonga panapa panyika. Havana kuziva kuti mukomana aitotaura nyaya yakasiyana. Vachifara vachirumbidza vachicelebrate aiti manzi miri mwegore randatanga kuenda kutown kuBulawayo ndichibva kumusha ndakuvata musoyo. Hamuziva setup dzedzimba dzekumusha kuti bedroom yababa inenge iri kumberi muchivata musitting mobuda panze. Ndakavata ndakaisa gumbo paroad inopfuura naMudhara in case vakada kupfuura vachiinda voga vachandiguma. Saka ndaingoti ndikangowadhora varati gwendo mati todoenda kwe aimbovata hatisati. Excitement yokungoenda kutown ndichiene kaboys rangu. Mazuva anotevera mundioni ndiye ndichiverenga marobots ndichiverenga mota kutown. It's like hamuzondioni ndichifudza mombe guys ndozokuona enda dzoka. Unochida kubelievisa timu rako kuti uchashayikwa. So yeah. Saka ndioona ndo excitement yavana naPeter vachifara kuti tomboendavo capital city. Taingohwa kuti kune Joina city taakumbondoionawo. Saka ari kufamba navo vakomana vari kufamba vakaita dutu. Ukaverenga kumashure kwacho zvinonzi vaicelebrate vachiimba hosana. Vachirumbidza, vachifara. Vaya vaFarisi vakatouya vakati nyaradzai vanhu venya vakwa excitement yavaiva nayo yaitutuma kudai. Vazati tonopinda. Vachiti ngaapinde hake mukomana. Havana kuziva kuti mapindiro avaifunga neaireva anga akasiyana. Paakandosvika paguta. Usati wasvika muJerusarema waita sezvaunoita uchipinda kwaMutare kuya. Handinoziva kana vanoziva kwaMutare. Handi kana unoona Mutare iri iyo. Muri kumusoroso kuya. Sando setup iripo pamusoro pegomo reMount of Olives.
uchitarisa Jerusarema waiona kuti iyo kwai vasvika ipapo pakrismas pasi paya vachifamba vakuti zvinotopinda muguta. Jesu akati mirai. Ndobva atarisa guta, ndoyaverengwa iyi. Kwai ndobva atarisa guta, ndobva atanga kuchema. Munhu wose achifara, iye oga ndiye ari kuchema. Apa ndiye muridzi wegwendo. Izvi hazvigone kamwe zvogonekwa nanamai ndo vanhu vakaona vachichema pamuchato, especially mwana wavo musikana kana oita mavhows paya. Danenga achiti woenda nerombere kana kuti chivo chema zvisingaiti, ndovoga vanogona kuchema pamufaro. Vanhu vose vari kufara ivo vanenge vachiseva misodzi nekona yetishu kudai. Kuti mwana wangu watogwa nebenzi here, ndebvu dzaro rakafitira kurova mwana wangu, rameno zvezvifungwa. Jesu ndobva atanga kuchema achiti chiverengai muna waMwari pamamasira. Inoti achiti dai waiziva iwe zuva rino. Waiziva iwe zuva rino. Akutotaura pamusoro pezuva rugare. Verengei zvakanaka, itangei futi. Wai machemero aJesu apo. Kwai kudi achiti dai waiziva iwe zuva rino zvinhu zvingakupa rugare. Asi zvino zvakavanzirwa meso ako. Waiza chigumwe ipapo. Wakuchemera Jerusarema, kuchemera Capital City, kuri kufarigwa nevanhu ava. Zvikanzi dai waiziva iwe zvinhu zvingakupa rugare. In other words, Jesu anongoti Jerusarema, nyange wakanaka sei zvinhu zvinokupapisa uzvizivi. Dai waiziva zvinhu zvinokupa rugare. Unoziva vanhu vanofungidzira senge kunamata kupusa, kusaziva zvinhu zvinovapa rugare. Usati wambozvibona izvo, ndosaka varume vachitumira vakadzi kuchechi vanofungidzira senge kunamata kupusa. Murume arohwe nesvimbo imwe. Unga ukaibata munhu akapusa ungandibata ini kuikwai ndakapusa ini ndakadai. Kunamata hakusi kupusa, pane zvatakavona. Hamuna kundihwa imwe. Vanhu vakagara pedhuze newo pane zvavakaona zvakavanzirwa meso evamwe vanhu. Vanzi dai waiziva zvinhu zvinokupa pisi, waigara padhuze naJesu. Achichema akatarisa, Jerusarema rakanaka. Guta riri kuchemewa nomukuriri rakanaka. Zvinonzi temberi yanga yakavakwa naSolomoni. Yanga yakanaka, yanga yakaitwa neunyanzvi. Saka zvinonzi waiti kana wakagara paMount of Olives, wakatarisa temberi so, hanzi madziro ayo yaita senge kana yakatochwa nezuva raakundonyura so, hanzi yaita senge imvura iri kuyerera so. Zvokuti vaiva vane varume vanovarova stereki, ukarohwa ukandokwira paMount of Olives, wakwira BP ukatanga kungotarisa madziro eJerusarema so, waidzoka BP yaderera nokungovona chete. Panguva iyoyo vasikana kana usina kuudzwa nemukomana wako kuti wakanaka seJerusarema wanga wasati wabudzwa usina zvokunaka. But iroro rakanaka saizvozvo Jesu uri kutarira uri kuchema. Achiti dai waiziva zvinhu zvingakupa rugare, ko chicho togwa nemukuru zvikanzi chiverengai munhu waMwari. Inoti nokuti uchasvikirwa namazuva auchavakirwa nawo muchinjiziri navavengi vako. Vachakukomba nekukumanikidza pamativi ose. Vachakuparadzira pasi iwe nevana vako mukati mako. Havangaregi mukati mako ibwe rimwe riri pamusoro perimwe. Nokuti hauna kuziva nguva yokushanyirwa kwako. Akutoprofita 40 years atoenda kudenga. Profita pamusoro peJerusarema raari kuona rakanaka. Mune zvivana zvimwe zvitamba pamajumping castle, zvimwe zvichidindi, zvimwe zviri mupaki, makapuzi achangororana vachifamba, vachidini, vachihengana, airtime vachitengesa, madzimai akanga achiita zvaaita, vachifamba, vachinakigwa, vakarelaxa vakawa, but muridzi anoona zviri kumberi achichema. Achiti dai waiziva. Tarisa munhu ari padhuze noti dai waiziva. Dzimwe dzimba tichangodzivaka asati dzigare. Dai waiziva zvinhu zvinokupa rugare, hauzamuramba Mwari uyu. Chii chiri kutaurwa naJesu chii chamuchemedza kudai pamusoro peguta? Ukatarisa Jerusarema kumavirira, kumabvazuva kwaro, kwakuine rainzi suo ramakwai, kwaipinda namakwai achinoitwa zvibayiro mutemberi. Jesu paakatarira suo ramakwai iroro, haana kuchema. Zvina anomuchemedza. Waitoziva kuti mazuva ari kutevera ndiri kutopinda ndirini gwai racho, but haana kuchema. Kumusoro kwacho kwava neThe Garden of Gethsemane.
waitoona Simon Peter chichimuramba pachena, Judas achimutengesa, but haana kuchema pamusoro peizvozvo. Chinhu chakamuchemedza vagari vemuJerusarema, ivo vakarelaxa vakawa. Odoprofita pamusoro paro, ndobva atotanga kutotaura pamusoro peJerusarema. Ende vagari vemuJerusarema vanga vasingazviwi, vaizviva ndevaifamba naKristu. Chiguta iri pai pane nguva ichasvikira, vavengi vachava vakarikomba guta iri vagoriparadza. Ivo vagari vemavazivi, I don't need a cup of tea, please. So muridzi woupenyu ari kuchema, dai waiziva kuti pane kofi nerakura togadzikwa. Iwe wasati wagamuchira Jesu saichena muponesi. Jesu unochema. Kumuka uchijoga makuseni uchiwa fiti, hauzoupenyu. Mungu amuna achijoga makuseni, chijoga zati haindorova 15 workouts. Hakusiko upenyu. Jesu unochema. Wakadai ne6 pack uchidai waiziva. Tarisa ari padhuze newe kuti Jesu unochema. Chii chakazoitika? Ngatimanye tipedze. Chapter 21 verse ya 20. Verse ya 20. Profita pamusoro peJerusarema iyo. Zvino kana muchiona Jerusarema rakombwa nehondo, Iwai chiprofita chiya, zivai kuti roda kuparadzwa. iyo Musi uyo vari muJudhea ngavatizire kumakomo, ya navari pakati paro ngavabude, ya navari kumaruva ngavarege kupindamo, ya nokuti iwawo ndiwo mazuva okutsiva kuti zvose zvakanyorwa zviitike. ya. Vesi ya 23. Indai pa 24. Vesi ya 24. Ya Vachaparadzwa nomuromo womunondo, ya nokutapwa kumarudzi ose. Jerusarema richatsikwa navahedheni, ya kusvikira nguva dzavahedheni dzazadzika. Zviratidzo zvichavapo pazuva napamwedzi, ya napanyeredzi napanyika. ya. Urombo hucha Chisira ipapo. Machi wachiprofita chiri kuchemedza Jesu pamusoro peJerusarema. 40 years aenda kudenga. Zvinhu zvakataura izvi kuti Jerusarema richakombwa navavengi, richaparadzwa. Asi vagari vemo vanga vasingazvizivi zvose izvozvo. Saka zvinonzi 40 years atoenda kudenga. Mwainzi Titus, kanga ari mukuru weRoman Empire. Ndobva abva kwaibva. Ndobva vauya vakarikomba Jerusarema nearmy yake. Zvinonzi madhezi achona nanga rePassover, vanhu vose vauya kuPassover kuzonamata muJerusarema. Ndobva Titus auya nehondo yake akarikomba. Angoti ngatingorikomba ichete. Ndobva varikomba. Hakuna waipinda, hakuna waibuda. Ndobva maita civil war, vachirovana pachavo. Angokomba chete. Jesu wanga ataura nevanhu vaanga ainavo kuti mukaona Jerusarema rakombwa, tizai muinde kumakomo. Vakanga vateerera shoko raJesu paakataura kuti rikangokombwa chete, anambogwa naro tekutanga Titus. Wangokomba chete. Ndobva ati hakuna, torambovapinza mulockdown. Pavaiswa mulockdown, tanga kutambura vachirovana pachavo, kaita civil war yaipisa. Vakateerera shoko raJesu vakatiza vakaenda kumakomo. Kwai ndobva Titus chadzokera zvacho chikati ngatimboritai, chikasiya chikadzokera. Kwai ndo paakaodzoka kwechitu. This time anga akuita zvehondo manje. But nyaya yanga yambotogwa naJesu richakombwa guta iri. Eni mukaona rakombwa tizai. Muripo here vanhu vaMwari? Ndobva auya kechitu. Saka zvinonzi asati apinda muJerusarema wakatanga kurova mamwe maguta, naSamaria naJudhea muna naJotapata vachishakadza vanhu. Asi Jesu angambozvitaura kuti zvichaitika. Ende pazvichaitika shoko rangu nderekuti tizai. Rova kati endei Jerusarema. Titus chacho chiri mukuru wehondo chikati endei. Ndobva vananga Jerusarema. Ndobva vanorikomba futi zvikanzi this time hatisi kurikomba. This time topinda chishakadza. Ndobva vapinda vakatanga kugwaza vanhu neminondo. Kwai vanhu vakaona kuti kuri kufiwa vakati hazvinetsi. Ngatitizei tinovanda mutemberi. Ndobva vanhu vose vamanya, yanga yakakura katemberi. Ndobva vatiza mai wose nezvanana nababa kwakundovanda mutemberi. Kwete kuti vanoda temberi, kuvanda hondo. Tarisa ari padhuze nekuti hauna kuvanda hondo here. Nedzimwe dzashayiwapo zvokuita kazikati kanomboendavo ukoko. Ndobva vanozara mutemberi. But nyaya yanga isiri muchechi. Nyaya yanga iri yekutiza vachienda kumakomo kwakataugwa naJesu. Ivo ndokunovanda muchechi.
ndo mazuva iwayo vaiti ndikumbira zvonditambidze chikorobho ndikorobhe mumba yaMwari nemaoko avanda hondo. Kuda kuisa mpendero wechechi pa the garment of recklessness. Vaifungidzira senge vanoponeswa nechechi kudarika muridzi wechechi. Auzivi kuti kuna vanhu vanofungidzira senge vanoponeswa nechechi. Ndoipinda kwandida kuwana vanondiviga. Chechi haisi burial society. Muridzi wechechi ndiye anokosha kuti wati kudii. Ndobva vagara imomo. Titus chikati vakomana, kana mungaparadza dzimwe nzvimbo dzose paradzai henyu, ndokumbira kuti muite chinhu 1, musanobata kunzvimbo tsvene yaMwari. Vakomana vakatanga vachirespecta kuti it's okay. Havana kuziva kuti ipa pasina nyaya pakugara muchechi. Nyaya yanga iri pakutiza vachienda kumakomo kwakataurwa naJesu. Wamwe musoja wangomuka usiku. Kati handiye kutembere kwacho ikoko. Kozi vanhu vavatiza kozi. Vavananga kutembere. Akusvika kwakuwana vakazara nezvana ndo paimbo aje semununuri nema izvo munhu akatla hondo zvese ndezvake zvitema zvakatsvuka nziyo iri right but yaimbigwa pasipo. Ndobva rimwe zimusoja rapinda rikati vakomana uyai vakazara muno vakavanda muchechi. Ndobva vatanga kubaya vanhu neminondo. Chigwaza nemunondo. Umwe musoja akati munondo unopedza nguva. Kwakungonotora zizhenje remoto. Kwakupinda naro mutembere. Kwakanopinda naro mutembere. Hanzi wangosvika kangonorigomisa pafenicha yemutembere. Hanzi kuita senge yanga yakadirwa parafini. Izvo dzadziri hasha dzaMwari. Kapi youpenzi hwavo yanga yazara. Because vairamba kuteerera vaprofita vaMwari. Ndobva yabatira moto yes. But zvinonzi vakaramba vachiuraya vachibaya nemunondo zvakadaro zvokuti ropa revanhu vanga vari mutembere rakazara zvakadaro zvokuti French door ranga rakavhara mukova wetembere rakavhugwa nepuresha yeropa ravanhu. But vavambovudziwa. Ipapo vanga vateerera Jesu vava vari kumakomo vachitoimba garai neni usiku kwasvika. Muripo here vanhu vaMwari? Udza munhu ari padhuze noti asi vavambovudziwa. Saka Jesu paari kutaura nyaya yemava pana Matthew chapter 24 ari kutaura nyaya mbiri. Ari kurova shiri imwe chete. Ari kurova shiri mbiri nedombo rimwe. Kuparadzwa kweJerusarema nekuuya kwake. Saka ari kuti zvakaitika kuJerusarema ndakutokuudzaiwo nemi vanhu venguva yekupedzisira pane zvichaitika. Kana zvakaitika kuJerusarema zvikazadzikisika imwe hamupotsi. 24 yaMatthew vhesi ya1 inoti. Zvino Jesu akabuda patemberi. Ya. Akati oenda. Vadzidzi vake vakauya kwaari kuzomuratidza dzimba dzetemberi. Rechirungu rangu rinoti they came to him privately. Havana vakaita dutu. Vakaenda vari pachiboka. Maimbozviziva here kuti zvinhu zvakakosha zvaitaurwa naJesu anga asingazvitauri paruzhinji. Waizvitaura pane boka duku. Zviratidzo zvokuguma kwenguva zviri pana Matthew chapter 24 zvinoparidzwa muchechi zvakataurwa panze. Anaka kufamba naJesu unoziva zvinhu zvakakosha. Verenga shamwari inoti. Akapindura akati kwavari, munoona zvinhu izvi zvose here? Muri kuona zvinhu zvese here izvi? Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakungarebwi ibwe pamusoro perimwe risingawisirwi pasi. Famba! Wakati agara pagomo remuOrivhi, paya vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati, tiudzei kuti zvinhu izvozvo zvichagova rinhiko? Kuti zvinhu izvezvi zvichagova rinhiko? Nechiratidzo chekuuya kwenyu nekuguma kwenyika chichava chipiko? Jesu akapindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kutsautswa nemunhu. Sachigumwe. Ndobva vaenda kwaari vari voga. Vari Jesu pane nyaya yamataura imwe. Patakuratidza itemberi nekunaka kwayo pane zvamataura mukati hakuna dombo rakagara pamusoro perimwe dombo richaramba riri pamusoro payo. Achawa ese kukanzi nyaya iri serious ngatibobvunzai. yeJerusarema taiwa but chiratidzo chekuuya kwenyu chichava chipi? Zvikanzi Jesu akati agara pasi zvikanzi kana muchida kuona ndava padhuze nemunhu kuuya chenjerai kuti murege kutsausa nomunhu.
Saka Jesu ari kuti chiratidzo chokutanga chichakudza kuti Jesu ouya munhu. Tarisa munhu ari padhuze newe. Vadziona zichismaila. Iro ndo rino itsotsi roro tsotsi. Zviratidzo zvokuuya kwaJesu zvaipinda mutreki. Zvonzi on your marks. Munhu apa. Zvigwere zvisingarapiki apa. Kudengenyeka kwenyika. Nzara. Zvese zvamungafunga. Zvonzi on your marks. Get ready. Go. Monomira ku finishing line uku. Chabuda chiri number 1 munhu. Chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Mubudze, usada kunditsausa iwe. Unoza munhu ameno kamukamitiro kaari kuita so. Ameno. Munhu. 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 Munhu nomuziva zvakanaka here. Munhu hasi right. Ndakawa vamwe vachiti wakanaka akavata. Akavata kudero zvaanorota soka. Munhu hasi right. Vakomana vekwedu vakabva vaimba zvikanzi munhu wako aroorwa kuno. Usatamba nemunhu iwe. Iwe uchiona achizviuraya iye kuzoti kuuraya iwe. Munhu anokuisira profile pic risingavoneki kune vamwe vanhu. It's like ndakamutora ndikamisa mumwoyo wa. Mumwoyo munoiswa Jesu kwete munhu. 3/4 yezvigwere zvamunazvo zvakakonzerwa navanhu. Depression uchitaura nechirungu kana kuseri kwacho kune munhu. Kambozvibvunza kuti nhengu baba vachi. Baba vari right. Kundopedzera peyo sokudoro munhu. Zitarisi chaona dzichismaila. Tsotsi ndoronzi tsotsi chigevenga icho. Jesu akati kana muda kuona kuti hwamanda pedo kurira tenjerai munhu. Munhu. Tarisa kuti napanizo ungoti munhu. Munhu anokudza kuti please ndakuudza secret. Usaudza vanhu. Iye atotadza kuichengeta nyaya yacho asi kutokudza kuti iwe usaudza umwe munhu. Iwe ikuniwe 1. Anohwisa urombo vanhu vanotadziswa kupinda chechi navanhu. Unohwisa urombo pfuura vanhu vose. Vanhu vepachechi paya havamhoreseki kwewa wakambova mhoroza. Munhu hasi right. Hazvibetseri kuchinjanisa machechi. Paenda kupindira kuEnglish speaking. Vanhu vepano nyaya kunyeya. Kune mamakuwa anorogwa nechirungu. Hakuna kusine hondo dzoko munhu. It's like iko zvinezvi ndakupindira ku City Center, ku Blessed Hope. As long kune vanhu hauna zvauri kuita. Munhu. Uchiratidzo chako chenjerai kuti murege kutsauswa navanhu. Hakuna kusina zvoko. Isu maZimbabwe tinobva muno tichienda kuSouth Africa kunotsvaga mararamiro. South Africa vanobva vachienda kuUSA. KuUSA vanoenda kuUK. KuUK vanoenda kuChina. Kuchina vanouya muno saka vagere ndevapi. Kuchinjanisa machechi hazvibetseri. Nyaya iri pamunhu. Ndosaka Jesu chenjerai kuti urege kutsausa nemunhu. Iwe wakapedziwa simba nemunhu. Yaenda mberi ichiti kudivi andesha Mwari. Ino nokuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu vachitsautsa vazhinji. Vachitsautsa vazhinji. Vachitsautsa vazhinji. Ende vanhu ivava. Vanhu umuntu so. Verenga shamwari, verenga manya. Muchanzwa zokurwa neguru rokurwa. Chenjerai musavhunduka. Nekuti izvozvi zvose zvinofanira kumboitwa asi kuguma kuchigere kusvika. Verenga. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Neushe huchamukira ushe. Nenzara dzichavapo. Nehosha. Kudengeneka kwenyika kunzvimbo zhinji. Verenga. Asi zvinhu izvi zvichava kutanga kwenhamo. Zvino vachakuisai Indaba verse ya 15, verse ya 15, verse 15. Verenga. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadzwa yaregwa nomuprofita Danieri. Yakarehwa nomuprofita Danieri. Imire panzvimbo tsvene. Unorava ngaacherechedze. Sachigumwe ipapo.
Jesu uri ngoduhumura zviratidzo zvoguma kwenguva zvikanzi mukavona nzara kudengenyeka kwenyika kunzvimbo zhinji zvese zvatekeshera vaprofita venhema. Verse 15 yabva yatiyo. Mukavona nyangadzi yekuparadza yakarehwa nomuprofita Dhanieri yamira panzvimbo tsvene, unoverenga ngaacherechedze. Saka Jesu zvaari kutaura ndezvekuti chii? Kana muchida kuhwisisa zviri nani nguva yatava, manya kubhuku raDhanieri. Kwedera mubhuku raDhanieri unoriverenga. Ende apedza kurinyora Dhanieri kunana chapter 12, unobva anzi iwe Dhanieri, namira mashoko echisimbiso pabhuku iri, nokuti zvinhu zvakanyogwa zvasi zvenguva ino zvobva zvanozarurwa kuna zvakazarurwa. Saka bhuku raDhani nebhuku razvaka mukoma nomunin'ina. Hallelujah. Ndokwatava kutambira mazuva ano. Ndakambopinda imwe chechi yainzi bhuku raDhanieri harihwikwi. Nongoriwisa kubva chapter 1 kusvika chapter 6, kutanga pachapter 7 hatizvihwisisi, musaribata. But Jesu uri kuti kana muda kuhwisisa patava nenguva, pava ne prophetic clock, manya kubhuku raDhanieri. Ibhuku razvakazarurwa ndiwo mabhuku enguva. Tarisa munhu ari padhuze noti unaro here bhuku renguva iwe? Ndorichakuudza kuti taapapi, ushe huchimukira ushe, nzara kudengenyeka. Bhuku raDhanieri ndo rinotiudza kana zveBible calendar. Chapter 2 yaDhanieri ka hope dzakarotiwa kana Nebukadhineza yechitombi chema chizivaka, musoro wakanga uri wegoridhe ka, chifuva chachiri chesirivheri ka, kunoku brass, kunoku iron, kumakumboko iron yakasangana neclay. Zvikanzi chii chawaona? Zvikanzi ushe Babylon, Medo Persia, Greece, Rome, kuzasi divided kingdoms. Ndo patava divided. Vanichazama kubatana but nekuse kuparadzana kwakaita dhaka nesimba havabatani. Napoleon akazvizama akazvikonewa, Hitler akazvizama akazvikonewa, Alexander the Great akazvizama akazvikonewa. Kai ngatimbotraya zvimwe, kai ngatitei inonzi League of Nations, ikazvikonewa. Vakomana vekuchirungu chokuhistory vaiti the League of Nations yaidescribe chinzi it was a toothless bulldog which only barks without a bite. Ikazvikonewa zvikanzi akana ngatitei United Nations. Are we united? Dzoka kwedu huya kuno zvikantoda inonzi AU, muAfrica medu, Africa yedu. Are we united? Kai kana ngatimbosiyai zveAfrica huyai kuSouthern Africa. MuSouthern Africa macho nani kuSouth Africa kunopisiwa vanhu xenophobia. Are we united? Mbouya kwedu kunoku 08 timbotiraya kubatana tite chigovernment of hapana. Tiri kuresa kumba kwenyu hamumbonani. Handa utotaudzani nomukoma wako. Hazvibatani. Shona ndevele hakutaudzamwi inochati zvokuvabetserei. Mina mfuna ukhuluma lamasvina lawa zvokubetserei zvokupa mari ipi? Zvokuzadzisa chiprofita kudada nelanguage. Evakhulumayo. Ndevele chenyu hatichiwi. Uri kutoparidza kuti Jesu unouya. Ndosaka akachema. Iwe nomukadzi wako hamutowirirani, kungogarisana nekuti hamuna option. Unoda kuti mukauramba na chechi inoti kuti ani makugarira vana tongohla duko kuvunza kuti mubedroom mobatirei kamagarira vana. Tatoenda kure. Iwe utorina kubatana pauri papo. Divided. Umwe muzi unomboda vatsvuku, umwe muzi unoda vatema, umwe muzi unoda zvijuja. Vanhu vose unoda vatana ava utorina kubatana ipapo. Uri chiratidzo choguma kwe ukavona watadza kuzvivona kunze zvivone pauri. Handi watoita hondo kuuya kuchechi ndoenda ndorega ndoenda kusatobatana iko. Ndosaka Jesu aichema. Ndosaka uchidhabhu kurosa vanhu. Ndosaka ati dei waiziva zvinhu zvinokupa rugare waidzikama patsoka dzaJesu ndiye achakupa formula dziri nani. Unofungidzira senge zviri nani uko. Hakuna. Gara pana Kristu ndiye anoti kuti ugutsikane. Hakuna unzi rega kuti emu haya asi uchigutsikane pauri panguva iyo uchikwira chikukwidza iye. Mapa nani munhu waMwari? Hande pana 2 Timothy. Regai Jesu acheme. Kwai kudi? 2 Timothy 3 verse 1. Verse 1, come on. Zvino uzive chinhu ichi. Yeah. Kuti namazuva ekupedzisira nguva dzekutambudzika dzichasvika. Verenga. Nokuti vanhu vachava vanozvida. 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 Uti toita zvokusundidzira kuti mhuri samunhu padhuze newe. Kuzvida iko.
chimhorosa wezvezvi titotaura ti hevo munhu waMwari vanhu vanozvida vakomana. Dei kuzvida kwaipinza mari muakaunti, dei mune mabhilioni, manje wakangochona nekuzvida kwako. Vanozvida berenga shamwari hande vanoda mari. Panapa dzimwe dziri kudotsvaga kabhizinesi pastor, ndaona senge mata enyu inonyatsopindirana neimwe yecream handinadzo ndotengesa hai dzakachipa. Mari dzaihwikwi dziri kutoona business opportunity. Vanoda vanhu madiro avanoita mari, they can do anything. Nemhaka yekutoda mari vanogona kurara chero nemunhu wazada mari. Uonekwa wava nemadiro anoita mari. Ezvino zvandi pane nyoka iri pasi pesiti anda ichageze seukawasha. Ezvezvi mune chidhara chakagara muwadhiropu so chine ndebvu chinomwa mukaka. Kwazvitsvaga kuda mari. Ndosa Jesu akachema chida waiziva zvinhu zvokupa rugare usingaendoini kunozvitsvaga koko. Zvirimo muna Jesu zvese zvatiri kutaura. Hauna kuseek first the kingdom of God and his righteousness. All these things shall be. Things ari kutozvinetsera arimo muna Kristu. Kristu vhangeri rake rine package yakakwana. Rine zvinhu. Kaona Mwari unonamata asina zvinhu izvi unohwisa urombopfuura vanhu vose. Verenga shamwari. Vanozvirumbidza, vanozvikudza, iwa vanotuka. Mira, vanozvirumbidza, vanozvikudza. Teererawo even nemusic yacho. Album rose ropera indirizi nigara kadidi ndini chibaba chakati. Album rose uyatoona vanhu vemazuva ekupedzisira. Indiri chibaba, indiri makuru wani kana usingati pick out ndisi. Ndosaka Paul akati not I but Christ. Ko Kristu tomuona nguvai zvamangozvikudzana kuti zvirumbidza. Verenga manya shamwari, manya nguva. Vanotuka. Audzwa 1 nobata pasi. 1 chete akakudza 1 nechirungu chake icho chakakudza 1. Famba. Vasingateereri vabereki. Mbochifunga Jaden. Chifunge Jaden izvezvi. Sikudhara patakakura pasi vanoziva. Waingorohwa neziso. Mai vangokutarira neziso. Waita order. Unoda kuruka pabhanzi pandiro ine yemabhanzi nevaenzi unoda kujamba tasinga unorida mai vangokudai. Wazati yato iyoyo kungoine ziso. Manje twedu tamazuvano ukachidayo chokudayo choti mama montarei amusana mamboona munhu akanaka here mulife menyu. Vana vedu mari zodza kuguma kwenguva. Inda murumu macho undoona zvacho download nyatsoona ta. Kwedu kwekoko vamwe mai vaizvita tichivaudza kwederai kuna Jesu vana vatsiurika. Baba vafa, chimwana chimusikana chigrade 7 chakazviziva kudoti imba maproperties ababa vangu akaiswa muzita rangu. Hama dzemurume tobva dzavaudza chimwana chi. Baba vafa. Kaya unombozviziva kuti zvinhu zvako zvose. Sure mai vari kokuya kumba ndo vangatokunonodza. Chikasvika chikaudza mai vachona chikanzi mama indai munotsvaka kumwe kwokugara. Mukaita zvekutamba ndinokutorerai peace order. Vana vemazuva ekupedzisira. Pandaita imwe effort kuWindsor. Tiri kufamba naEuda tiri kunoita witnessing. Zvikanzi pastor patakupinda apa pakaipa chi. Zvikanzi mwana wepo wakashuta vabereki. Boom. Namai. Boom. Kuna baba. Kuti asara chitora zvinhu. Vana vemazuva ekupedzisira they can do anything. Saka Jesu akachema. Dai maiziva zvinhu zvinopa rugare. Maapa na Luke. Ande kuna Luke. Chapter 17. 17 verse Yeah. 26. Verse 26 to verse 30. Tinamati. Sezvo zvakanga zvakaita namazuva aNoa. Yeah. Ndizvo zvazvichaitawo namazuva emwanakomana wemunhu. Yeah. Vaidya nokumwa. Vaidya nokumwa. Kudla hakuna kushata pari kamudliro. Yakangochinjwa zita ikatumidzwa ikapuwa zita rechirungu tesinge iduku. Paindadya zvangu full chicken. Ihuku yose. Ndambodya stereki full chicken. Ndati wadla huku yose uri 1. Taraone mafood outlets 24/7 ukaenda na 1 p.m. Nona vakavhura chingoti dlai. Novhane munhu munomu kunosvika kujobheka chingotsenga chete. Kamumwiro kamuri kuita mukoma, kamudhakibho kamuri kuita mukoma, muri kutotaura kuti Jesu unouya.
tasinga munhu achabvisa rurimi kungoridurira kuti risambodisturba rinde straight. Mamwigwa ari kuitwa doro nemadhigo nemapati maitigwa ari kuitwa asisiri zvoga izvi. Verenga shamwari manya, vaidya nekumwa nokudii. Verenga shamwari. Vaidya nokumwa nokuwana nokuwana nokuwananiswa. Kuwana nokuwaniswa zvinhu tu zvakasiyana. Vanhu vari kuroorwa. Inda paFacebook izvezvi. Chinondinetsa hechi. Zvinhu zvese zvachino zvangoma instant. Instant relationship, instant marriage, instant divorce. Zvemazuva ekupedzisira vaiwana nekuwaniswa. Which means usina kutoplana kuwana, unotowanisiwa. Sati wambopuwa chimwe chipressure pachechi. Chiroora wakura. Mai vakatokutarisa vanenge vachitoona project yemombe. Ndingangodya vapa todya. Unyadza dzechitaugwa vari voga. Kwai apa tingangodya. Vanhu vemazuva ekupedzisira vambofunga kuti ari kuroora wacho nani wakadi. Zvokuti kwai unotenda zvendemwe nyanda akati zvimavhesi says long waenda mwanangu. Vanongofunga kudya hapana zvimwe zvofunga. Kainda todya paya kopisi. Korugare kokuinda kudenga. Kwaya kudenga tichipano mwanangu. Toenda asi grocery riripo. Manya shamwari manya. Mazuva ekupedzisira akaipa. Kusvikira zuva rapinda Noa muareka, mvura zhinji ikasvika ikaparadza vose. Manya. Sezvazvakanga zvakaita namazuva aRoti. Vaidya nokumwa, nokutenga nokutengesa. Business as usual. Nokusima nokuvaka. Asi nomusi wabuda Roti muSodhomu, moto nosaferi zvakanaya. Chisiya chindapa naJohn chapter 1 verse 2. Chakumbira vanhu vamwari muye kuno kuti tiite illustration itinamate. Kuno. John chapter 1. Vaivaka vaisima. Hatisi kurambidzwa kuvaka, but kana tovaka tinovaka ezifu hauyi, but katorora matorora ezifu uri kuya mangwana makuseni. Uya shamwari. Kwai kudii na John chapter 1 yamiri pana. Shoko raJehovha rakasvika kuna Joero mwanakomana waPeturi. Inzwai chinhu ichi imi vatana yakubvunzwa vatana. Vatana muripo here? Vatana muripo here? Vana sekuru nanagogo iwai rakubvunza Bhaibheri. Kwai kudii? Inzwai chinhu ichi imi vatana, murereke nzeve dzenyu, imi mose mugere munyika ino. Kuti zvakadai zvakamboitwa pamazuva enyu kana pamazuva amadzibaba enyu here? Zvinhu zvakadai so izvi. Udzai vana venyu izvozvo, vana venyu vaudzewo vana vavo, navana vavo vaudzewo rumwe rudzi runotevera. Chiinda kuna vaRoma. Kwai Joel, imbodana vatana umbobvunza. Kuti zvinhu zvakadai so zvakamboitika pamazuva enyu here? Kana mumazuva ekujaya hwenyu. Zvipi? Mwana ane 13 years watova nemwana wake. Mwana ane mwana wake. Imbobvunza. Zvakamboitika here mazuva enyu izvi? Kuti munhu unongofuma ari pamba pevanhu achiti ndini mukadzi wacho. Kuti munhu anorovogwa neeko keshi. Ndakaona pamukwasha wangu ndikada kutiza ngati handigari mashura. Kuti munhu anonovata kumba kwemunhu asina kumuroora. Zvotoi zviri normal. Kwai ndo nyika yacho. Zvipi? VaRoma chapter 1 verse 26. Verenga izvi ndo patavapa. Verenga. Verse 26. 26. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa. Nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa. Rive basa ravasina kusikirwa. Saizvozvo vanhurumewo vakasiya basa ravakasikirwa munhukadzi. Vakakundwa nokuchiva pakati pavo. Vanhurume vachiita zvinonyadza navanhurume. Hauna kuiwa. Vakapiwa mukati achisiya tarisa munhu ari padhuze noti Jesu unochema. Ukaimbobvunza vatana kuti zvakamboitika here izvi? Vanhukadzi vachiita zvinonyadzisa nevanhukadzi. Nevanhurume vakasiyira basa rakasiyiwa vanhukadzi. Rakasikirwa vanhukadzi. Vanhurume vachiita zvinonyadza nevanhurume. Chingochani. Kuti ndiri panapa nhasi, uyu ndi Thomas. Uyu ndi Mike. Ndiri panapa nhasi kubatanidza Thomas naMike kuti vava murume nemukadzi. Uchizviona izvo kwai ndo nyika yacho, marights avo. Iwe
kana Sodom yakarovegwa zvinhu izvi, so hatipabudi. Hatipabudi. Kana Mwari akasatonga nyika ino, he must go and apologize kuvanhu veSodom kuti I'm sorry, I overreacted. Panyaya chingochanichi kuti you may now kiss the bride ndebvu to ndebvu up. Kavadziona ngochani dzichicelebrate kuGreece zvikanzi a first Christian country kubvumira vanhu kuti varovoranai varume pachavo. Wakatogara nomwe murume unochitochiva uchitoona masivanda kutoona bay. Kana zvakaitika paSodom ikasapabuda isu hatipabudi. Nyangwe Mwari bai marights avo varegei, hatipabudi. Panobudei baba. Vari pasi wakoma. Hatipabudi. Yesu unochema. Kwaya kudini Isaiah 51 verse 6. Isaiah 51 pana verse 6. Verenga shamwari. Manya. Isaiah chapter 51 verse 6. Yeah. Tarirai kudenga nameso enyu. Hallelujah. Mucherechedze nyika pasi. Yeah. Nokuti denga rese richanyangarika soutsi. Yeah. Nyika ichasakara songuo. Yeah. Vageremo vachafa sounyunyu. Yeah. Asi ruponeso rwangu ruchava nokusingaperi. Kururama kwangu hakungaperi. Haudzama apa izvo ndichinyika chaoshakara. Wambona poto racho. Iri kubvuma. Usatoblema vanhu vatungamiriri nokuti vari kutoikonewa. Zvava beyond their control izvo. Kugarira pasi nyaya yekuipa global warming, hamuna chamogona, hamusi moribudisa zuva racho, hamusiri moinaisa. Kuperegwa! Nyika ichasakara senguvo. Inda unoona paboterekwa rechirugwi zvavari kuita machina, vari kushakadza. Muripo here vanhu vaMwari? Vanhu vaMwari ukavona usingavoni zvinhu izvi, saka unodei? Ukaona usingavoni zviratidzo zvenguva izvi, ndiwe chiratidzo chacho. Kozvino kwachitodhiraivha nototi, uvone road mupoto. Economies acho. Saka mari yaunoisigwa yepei, kungoshingirira kuti uyu unoenda kubasa panyatsoona kuti apa ndiri kushandira nyasha pano. Notozofona uchibvunza kuti, naye mutombira wabvunza kuti ko airtime yamandisendera ndeyekwa ndopei yenyu iyoyo. Nyika yasakara. Hakuna achaigona payava. Dzongorivo nharo dzokuzama kuchinjanisa nokudidiri bhati nyika payava hatichaigoni. Yoda Mwari muridzi wayo. Tava kumadhaka. Muripo here vanhu vaMwari? Utopota uchimbochinja language ukausina 15k usauya kumba kwedu. Vakomana vari kupeta zviredzo. Chitarira nyika nemari iri kutaugwa utoona kuti handikundi. Nyika yasakara. Yasakara. Iripo here vanhu vaMwari? Luke chapter 21 verse 28. Tive nenguva yekunamata. 21 verse 28. Vaimbi vekwedu ndoda kuti muinde panumber 2. Uyai tinde panumber 2. Verse 28. Hallelujah. Asi kana izvozvi zvichitanga kuitika, Hallelujah. tarirai kumusoro. Hallelujah. Musimudze musoro yenyu. Amen. Nokuti kusunungurwa kwenyu kwaswedera. Aiti amen kana wainzwa verse. Hallelujah. Mukavona zvinhu zvichitanga kuitika izvi. Simudzai meso yenyu mutarise kumusoro, musatarira pasi. Ukatarisa pasi unobva watanga kufunganya ukatsemuka musoro. Funga kumusoro kuti kune zvoda kuitika panyika ino. Pane story inotaugwa yamambo pane imwe nzvimbo akanga achifarira zvokuvhima, saka unonzi akabuda ndobva aenda kundovhima. Paenda kundovhima waiva neringi yake yaimuratidza kuti ndimambo. Saka achifamba achitenderera musango ari kumhanyisana nemhuka, ndobva arasa ringi yai yamuidentify samambo. Saka zvinonzi akati, ringi yangu yarasika ndinoida. Zvondodini? Ndobva adzoka kuvanhu vake akavaunganidza kuti vanhu vangu ndarasa ringi yangu. Saka zvandingatoita ndezvokuti anenge agona kuiwana ringi iyei painenge yarasikira, ndichamupa zvinhu zvakawanda. Ndichamupa hafu yeushe hwangu. Vanhu ndobva vafara. Ndobva vapinda musango vachitsvaga ringi. Vapinda musango vachitenderera vachitsvaga ringi, vachitsvaga ringi. Umwe mukomana ari kutsvaga ringi. Ndobva asvika parwizi, agara padhuze nerwizi, pajinga perwizi. Utarisa mumvura una ringi yamambo iri mukati. Ndokutanga kufara celebrate, ndawana ring celebrate. Woti chiregai ndichipinda kamumvura ndichiurukira ndichinotora ring.
wakujambira kwakupinda mvura muya. Tsvangadzira ring, ring, can't get. Tsvangadzira ring, ha, ndobva abuda. Ring handisi kuiona, amirira kuti mvura igadzikane. Ha, uona kuti ring iyo irimo mukati umu. Kuchii chiri kuitika? Wadzokera futi mvura, watsvaga, washaiwa ring. Wabuda futi kechitatu, ndirimborasika papi, mvura painogadzikana unoona ring. Wadzokera futi, watsvaga, washaiwa ring. Umwe bhururu wake uri kutsvaga, wasvika. Chii chamwezwa ndaona ring iya? Shuwa here, iripi iyo mvura? Watarisa wabona for sure ring irimo mvura. Ndoda kuti undibetsere uchingondidirect kuti ndipo iri pandananga napo. Ndibhururu wacho nani wasvika uya. Ndobva uya wadzokera futi mvura. Paanodzokera futi mvura chinotsvaga. Uya anga asara panze anga changosvika ndobva ngotarira mudenga. Kwakuona ring yakahakira padavi romuti but iri kureflecta mvura. Uya achibuda wawana dzatopfika. Chakaita kuti yawane ring kutarisa kumusoro. Udza munhu wakagara naye kutarisa kumusoro. Ukanyanya kutarisa nyika ino unova disappointed. Wakakanda mapepa hapana chiri kubuda, tarisa kumusoro. Ini ndoda kuti tive nemunamato ino. Vaimbi vekwedu handei panumber 2. Muimbi panumber 2 unoti he is even at the door. Izvi zviratidzo izvi zvakaitikwa ini newe. Patoona zvoitika totarisa kumusoro. Toziva kuti kusunungurwa kwedu kwasvika. Handina doubt kuti any time wamanda inori Daniel chapter 4 verse 4 inoti Daniel wanza mashoko ako. Nokuti namazuva ekupedzisira zivo ichawanda. Vanhu vachamhanya pose pose. Wamana technology iri kutiudzai. Kamumhanyiro katiri kuita kanotaura kega kuti pane zvoda kuitika. Kusunungurwa kwedu kwaswedera. Indoda vashoma ini vanoda kusunungurwa. Vanoti kana Jesu achiuya kuzosunungura vanhu vake indoda kuvapa boka iro. Kana varipo vakadero ngavasunungire tsoka dzavo tive nenguva yekunamata. Unoti kusunungurwa kwedu kwaswedera. Patinoona vana vachiita musikawa, nyangwe tikawandira kushamu tizvive kuti hazvisi zvoga. Zviratidzo zvenguva. Nzara marovero adziri kuita ende hakuna kusina nhamo dzako. Kuhure kurwa kuIsraeri, kuGaza, kuUkraine zviri kutiparidzira kuti unouya. Zvichida chasara ndipana verse 14 kuti evhangeri youshe ichaparidzirwa kumarudzi ose, chigova chapupu kundudzi dzose. Ipapo kuguma kuchasvika. Ini handizivini pamwe Jesu wanga akangomirira kuti uriwe kuguma kugosvika. Aripo here umwe pakati pedu anoti tasumuka, but zvichida vhangeri riri kutsvaga ini. Kana richitsvaga ini handingamborirambi nokuti kusunungurwa kwedu kwaswedera. Kana Jesu akanditarira hafanirwi kuchema, anofanirwa kufara kuti tarirai vanhu vari kurwa kwakanaka, vari kuchengeta kutenda. Varipo here vanoda kuchengeta kutenda kusvikira hwamanda ichirira. Kana aripo akadaro anoti aiwa paanouya ndambohwa izvi indoda kuponeswa. Pana chonditasisa kuponeswa. Just raise up your hand. Uri papo ndive nenguva yekunamata newe. God bless you. I can see the hands. God bless you. Aripo here umwe anoti marika ndawa, nyangwe ndikafa ndawa ndofa naro, ndichamutswa naro. Anoti ndambohwa pangonakizira nyaya chino ndeyekuti ndawa ndichiri mupenyu, handingafi rufu rwebenzi, ende ndinotopukunyuka nemhaka kuti ndatohwa. Kuitire zvakanaka, ndoda kukuwedzera kainvitation kako kuti ngatimbodadira isati handitomudza kuti svatisive nyika ichi. Tamirira kumuchingamidza. Vanoti kana zvingaitai ndoda kubhabhatidzwa ini, timirire kuuya kwaJesu ndiri mukati meboka ini. Vafundisi vedu varipo pakati pedu. Famba uchiuya kuno kumberi uyatodadira diablos. Vese vanoti aiwa ini Jesu ndomuda. Anombonipa warning zvisati zvaitika. Come up front, uya tive nenguva yekunamata. Vafundisi vatomira vanoti kana zvingaita kuti pane rubhabhatidzwa iri ndoda ini, nokuti ari pamusiwo. Famba uchiuya kuno kumberi. Vafundisi vatomira kuti vatinamatire. Uya tinamati. Aripo here pakati pedu? Come, uya. Aripo here anoti Mwari ndatombohwa, vekwedu havasati vazvihwa izvi, but ini ndapukunyuka. Just come, sanyara vanhu vese vane nyaya dzava. Aripo here ari pakati pedu?
anoti Mwari maita henyu ndazviwa, ndatomirira kukuchingamidzai. Aripo here? Aripo here? Zvichida uri kunyara noti vanhu vakawandisa. Unogona ngosumudza ruoko uri pauri ipapo pastor vagokunamatira kuti ndazviwa. God bless you. I can see a hand there. Aripo here umwe anoda kumujoina kuti ndatozviwa, vekwedu havazvizivi. God bless you. I can see my hands up. Aripo here umwe anoda kujoina vafundisi vakuda kunamata? Aripo here anoti pangunakidzira nyaya yacho ndo ndaiwa? Raise up your hand. Aripo here? Ndakupa vafundisi kuti vanamate. Kunamata nonzwisisa kuti varipo vakasumuka nezuro, saka ndonzwisisa kuti vari kuziva kuti havasi vari kurehwa, but vese vakasumuka nezuro. Simudzai maoko muri pamuri ipapo vakamirira kubhabhatidzwa, tive nenguva yekunamata. Mwari akukomborerei, Mwari akukomborerei, Mwari akukomborerei mose. Chakumbira Pastor Muteweri vatinamatire. Baba vedu venyasha vekudenga, tinokutendai nekuda kweshoko renyu rakasimba zvakadai, rokuti kana richinge raraurwa panyika rinokwevera vazhinji kuruponeso. Tinokutendai nekutinyevera kuti nyika iri kuenda kundopetwa, nekukasika nyika inoguma Kristu unouya. Tinokutendai nekutiyambira kuti tisavarayirwe nenyika ino, kuti tigoparadzwa pamwe chete nayo. Tinokutendai Mwari neshoko retariro ramatipa, kuti kuparadzwa kwenyika ndiko kuparadzwa kwekuchema kwedu. Kupera kwenyika ino ndiko kupetwawo kwenhamo nematambudziko edu. Chitibatsirai kuti tirambe takabatira kwamuri kana zvichiitika mukati memazuva edu, tigowanikwa tiri pachita chichati ndiye She wedu anga takamirira kwenguva yakareba. Tichengetedzerewo utano, mutichengetedzerewo upenyu, mutitendere kuti tisangane zvekare tigodzidza kubva pashoko renyu. Hama dzedu dzazvimisira kuti vanoda kubhabhatidzwa, vaitirewo zvakanaka nesarudzo yavaita. Vachiri pamupata wesarudzo, mweya wenyu urambe uchizevezera mukati mavo, kuti naivo vagoitawo sarudzo yakachenjera. Muzita raJesu Kristu tinonamata. Amen. Soko rakanaka kwinesu wafambi, apo tinoenda pasipo, asi muponesi achazouyazve kutonga umambo wakewo. Kukasika Jesu je ari kudzoka, ewa
zvadii hanzi zvepasi zvadii hakune vamwe vasida kuti zvepasi zvipere ndo vakatsamwa ipapo kuti mande tobara neteka 2